kusangana kwatiri kuita zvekare munguva ino pano pahadzira re263 pano panyanya nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pahadzira re263 kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe maupdates unova uchiona. Kana usati wasubscribe mudikani uri kudya manonoko ndati subscribe nguva iripo zvinobatsira kuti iwewe uzenge uchibatsirikana nemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Satirare nyaya dzachona ndokasika kumhanya nadzo kuitira kuti muwane nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uyezve malikes enyu akakosha zvikuru. Kana wakabata chimuti pinda mucomment section ubva taura kuti hatirare masaisai takamabata kuti ende manews updates kwatiri ari kusvika zvakanaka. Kana ari kusvikawo zvakanaka kwauri zvinobatsira kuti video rinenge richifamba kuhama neshamwari. Saka pese paya pandinoposta video ndatimhanyirei kuisa malikes. Vadikani kuziva kwamunhu zviita nyaya dzepanapa tinoenda nadzo takadzibatanidza tinoitira kuti muwane manews updates akatowandei pasame video. First update ndichataura dzese usaskipe this video usati wapedza kunzwa manews updates ese ndichamatsudzura. First update ivideo rezupko rakanyura murwizi rinonzi Masavasi River. Zvanoda kukuitira news dzepanapa tinoenda nadzo dzine proof sekuziva kwamunhu zviita atiuye nenyaya dzekunyepa kana kuti nyaya dzenhema dzinouya dzine proof. Sikada kukuisirai tumaclip video twezupko iroro rakanyura. So vamwe vanhu vanga vachiti nyaya dzemaroads, vamwe vaitaurawo zvavanga vachitaura, vamwe vachiti nyaya dzemadrivers. Iyo wakazvitarisa unoblema chii, but zupko ranga rakanyura mukati merwizi. Tichitenda Mwari hapana akuvara kana kufa, but ivideo kutendera masocial media vanhu vachiti tibatsireiwo kuisa madrainage mumaroad kana kugadzisa maroads kuti izvi zvisarambe zvichiitika. Ranga rakuda kutosvika patogeti paitikira chiitiko ichichi panonzi paMasavasi River. So munhu wachiona ati pavideo achataura zvaakwanisawo kutaura. Ndatinzwei. Ya zviri kuitika pano pamhandamako pakati padhuze nepatogeti ichangobva pasloop apo pane karukova karipo. Ya pakatoipa pakaipa izvozvo hapana kumira mushe ibhazi ratoinda. Next update pane video riri kutenderera mastreets esocial media zvaizvezvi. Mbuya ava vanga vachitaura handikwanise kudziwedzeredza kana kudzitapudza nyaya dzinenge dzine mavideo seidzidzi. Ndinokuisirai motaura mega zvamunofunga mucomment section kuti uri kupoonawo sei, hanzi siyanai nageza. Zvaizvezvi so Geza ndiye ari kupisa munyika ino yeZimbabwe. Munhu wese ari kuti Geza kupi ndiye ari kupisa munyika ino yeZimbabwe. Sezvamunoziva, sezvandambotaura, nyaya dzepanapa dzinouya dzine proof. Let's this video. Ziyambe iwe ini ndava vamwe mbuya vakasevenzera baba vako kuBedford Farm kuChegutu. Baba vako vainditaurira history yekuti vakabva kuZambia. Mamusiri vemuno futi newe ziyambe iwe. Baba vako vachimaina goridhe uko kuba makabvira kare muchiba vanhimi muchibira nyika goridhe. Munotori nezvimaini zvenyu zvandaichengeta goridhe kubva muvhuro kusvika svondo 7 zvichikorekitwa pazuva. Hamene kuti yaendeswa kupi goridhe iyeyo. Iwe usingatambiriswi. Dai waitondipa wako kana chimwe chete chigoridhe ndainotengesawo. Asi ndaishandira mutwa uchibatirwa uchipuwa zvimafufu zveupfu kuti uone kubika. Nanhasi uchiri kuramba uchingoripo. Migodhi yababa yeyo hausi kutora goridhe here iri kubuda koko. Kana vachida vanonditsvaga ndoenda ndovaratidza kune mugodhi wacho ndotouziva ndaichengeta zvigoridhe zvenyu. Muri kuramba muchingovigana matsotsi, muri matsotsi.
muri matsotsi weziyambe dzokera kumusha kwako kuZambia ausiwo munewe baba vako vainditaurira kuti isi takabva kuZambia hamusi vemuno apa muromo ndoudzokororazve ndadzokorazve ndakashandira baba ako iwe Justice Ziyambe mai ako zvese zvinonditaurira kuti kudiwe saka vanobva kuZambia futi ndinotori nehistory yavo ndakati ndiri kutosotwa izvezvi kunzwa kusotwa kuti shuwa taingobigwa yakabvira kare kubiwa nyaya dzemaminerals man tichitoti tiri kusenza izvo tiri kuurayiwa kana chimwe chete chatakabura hapana ivo ndo vaiti vakazadza zvese kusanyatuko matekawe izvi zvese ndo vakatanga nazvo tichiita chinosenzeswa ikoko wenzi bhuruwayo hodzorekwa kumunda kuya uchinoona vanodhibhisa mombe nevanodini saka kana achida kudzinga gezi ari kuda kudzinga gezi achiti ari kudzinga mwana wekupi gezi haadzingiki nokuti mwana womuno ivo ngavatotuta twavo tumukwende vadzokere kumusha kwavo kuZambia kana muchida munoyamo ndivhunza mani ndinokuudzai zveseni hasi womuno ziyambe hasi womuno akauyawo zvitindoira shumba yenhema ishumba futi iyoyo bvunzai ishumba dzese dzinenge dzingoti shumba garwe saka aiwirirana navacharumbira aiwirirana naZefenia charumbira kana muchida munondibvunza zvese ndinokuudzaini Zefenia charumbira wacho akadzidzawo kuZambia saka adzidza kuZambia ndokavakazivana saka makaona ana fochi vaya vakasvika vachiiswa pazvigaro nokuti vanobva kuZambia saka vanhu vese ava ndevekuZambia ka maZambians esaya isita kuzvitaura nokuti nyangwe midzimu yemuno yakuti titaure tiri kurwadziwa isi mane zvamuri kutiitira vanhu vokuzambia vanhu vomuZimbabwe vasare muno kana mashaya anotonga dzichiri mhere vachakura vachatonga nyika yavo kwete zvamuri kutiitira matakana nawo inochi vanhu chese chaparara chii chamuri kutiitira ichocho aiwa tinotenda kwedu mai Next update da kukusiyai muchinzwa maaudio pane accident yandirwadza yaitika yakaitika nezuro manheru ende zvandirwadza zvandibata zvinosiririsa ndiwo macases atiri kureceiva yasatanism here chii chiri kuitika munyika yedu yeZimbabwe muri yeZimbabwe ndatishingei kunamata pepepa unokuda uchifamba nengoro dzemoto wakadzoka uri mupenyu tenda Mwari nekuti zvinoitika zvizivikanwe zviri kuitika zvanyanya munyika yeZimbabwe asi kana une hama yakakwira bhazi iroro ndichakuisira iri audio unatsozvinzwira wega gara waitsvaga unzwe kuti iri safe here wambokomunicata naye here wanzwa kuti ari safe here saka da kukusiyai muchinzwa maaudio wapedza kunzwa maaudio panapa pa this YouTube channel sedzwa kwa munozvita muri yeZimbabwe wana subscribe pa Atrare 263 hatiise zvinhu zvine violence kana kuti zvine ropa semufananidzo wevanhu vakuvara hatikwanise kuisa panapa pa Atrare 263 zvatinoita isusu seAtrare 263 tinoisa link WhatsApp channel mu comment section zvekuti wanga uitoziya zvatomhanyira mu comment section unopinda mu comment section taisa link WhatsApp channel mu comment section ndere blue unonosvika ubva wanorepressa robva rakuendesa ku WhatsApp woenda ku WhatsApp channel chibva wanofollowa ende mufananidzo uita tokanda kudhara ku WhatsApp channel panapa pa Atrare 263 tinovharirwa account yedu so zvamunofanira kuita kuenda munopinda mu WhatsApp channel mubva mafollower ende mufananidzo ndokwauri ikoko ende tichange tichibatsirana futi news updates ikoko ku WhatsApp channel ini saAtirare ndakuenda muve nenguva yakanaka tosangana zvekare nguva inotevera zvichienderana nekuti malaika here this video ndatidzwei audio much love famseo magroup guys vane hama dzakakwira Urban Connect Romanera pana umira mushi pakashata apa torona mira mushi zvachose pakashata guys ma1 paita ma1 pa toget pa bed bridge Urban Connect sides wapine road ma1 oti Chris makumbo esa hapana God makumbo esa hapana boys ka azvinaomira zvakanaka bana